Mbadi Mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi dzomanhoko musi womuvhuro zuva rechigumi nosere mwedzi uno wagunyana. Aa nyasi zvadoka zviri kuhwadza idi kuringa Mary Mubaiwa anga ambori mudzimai waChiwenga uya akadimuhwa manjaiwo aa zviri kuita kuhwadza kureketa kuno heno kuti kutonga kwariko kuri kumboita sei kureketa kuno zvakatoita kuoma regai tigoona kuti zvichachinja chere mamiriro outano hwache. Mapurisa nyasi adoka aripo kunzvimbo yeBulawayo ari kuda kusunga DJ Mapolisa pamodzi naiye anonzi Kabza. Ah, kwai waribe kuuya koridza wakabhadharwa mari nevanhu vaironga Victoria Falls Carnival. Ipapa apa chatozovhiringa vanhu kana kubvunza kubvunzana bvunzana kwatanga taakuita kuti ko sei waenda konyorerwa tsamba yekuti vanhu wasungiwe nomutungamiri wevakuru wevatongi Luke Malaba pakatoita kunyangariwa kwai wazobisa madhora zviuru 16 iri mari yokuAmerica yawabisa kuti watakanuhwe regai tigoone kuti zvichaita sei tinenge takandoringa. WaChamisa idi kuita rari kwawagoita kupera kwosondoku kwaratidza pachena kutoti haa zvinhu zvacho zvine chipo chazvo kwavari. Kureketa kuno vanhu vanoita kuwaunganira vachiita kuwafarira zvokuita kusaya zvokuita nawo chaizvo kuita kunge waita kumwisiwa kachasu kanoita kuti waite kupembera. Ipapa apa kureketa kuno kungotetekera imbwira waChamisalo haa vanhu vari kubva vatoita kuita kusaya zvokuita. Mufariro wacho unotenge vanhu wapuwa kachasu kana kuti wapuwa tunonakidza tumasiwiti. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei panguva yesarudzo iyi. Asi zvakandodaro Jakobho Ngarivhume ari kuti zviribe basa zvokudokerera kuita marari zvi nokuti zviribe chazviri kuunza. Ipapa agotoreketa kuti dai wanga wari kuti wari kuda kuita zvokurwisana nowakuru wehurumende wachiita kuti Jobho Sikala pabodzi naGodfrey Sithole waburitsiwe mujere zvaiita zvakanaka. Rekai tigoringe kuona kuti zvinenge zvichiita sei tinoramba tichikunyepai. Jobho Sikala pabodzi naGodfrey Sithole wanyora tsamba nomanja yavo wari kujere kwavari kuchikurubhiko wagonyora tsamba iyi vachireketa kuti wapwere wavo nowadzimai wavo wari kuramba vachindoshanyiwa nowarendo wasinganzwisisike kuti mbanani zvokutoti wakutoashira izvezvizvi wagotoreketa kuti kana zvaikoneka vanhu vanokonawo ngavagoite zvokuvaisira makamera anogoringa kuona kuti zvinenge zviri kutekera sei pamumba pavopo nguva dzese dzese. Wanyora tsamba ichienda kuna Ibo Mandasa reka tigoona kuti zvine chazvichaburikitsa chere kana kuti inondogwara yakadaro. Bepa rokuti Fadzai Mahere asungiwe riye tagokunyepai rakaburitswa svondo rapfuura kwai rakakanzurwa kureketa kuno. Tiri kuzvifarira tiri kuzvitenda dai zvaramba zvienda mberi. Tiri mumataremo kwai Seibeth Musengezi uya ari kureketa kuti ari kushira upenyu hwache nokuda kwenyaya yache yaari kuendesa waMnangagwa kumatare edzimhosva. Kureketa kuno wari kuita kushanana iwo wakuruwo nokuti pari bari kuzwisisa kuti sei mufanayu ari kuramba akashinga kureketa achiita zvaari kuita zvi. Pakatooma regai tigoone kuti simba raainaro rokuenda kumatare ri riri kuramba richisinira chere kana kuti rinotopwa kureketa kuno. Regai tigoramba takaringa tinenge chikunyepai zvinenge zviri kuburika ikweyo. Hurumende yedu nokureketa kwairi kuita kuti vanhu vayo vari kudzvinyiwa munyika yeSouth Africa kureketa kuno yakandopfikira vanhu vekuMalawi vanopfuura zviuru vanopfuura 500 chaiwo waribe kutongiwa kwai vanhu vava vakabatiwa waribe mapepa wachienda kana kubva South Africa idi zvakaita kunyangariwa dai wandovaburitsa kamwe wabenhusa kunyika kwavo nguva iripo zvareka kugoita zvokunge vari kuwaita heno heno chaiyo rekai tigoona kuti zvine chazvichachinja chere peno wakuru hurumende wachakwera ndokuti wagosvinure wagorekete pachokwadi kuti waMnangagwa nohurumende yavo wari kuita batu svinu mukuchengetedza kodzero dzevanhu. Hurumende yagoreketayo kuti kwai yagonyorerana pasi nomakambani okuChina kuti agonadzire zvinhu zvolithium. Kureketa kuno wagoreketayo kuti kwai zvinhu zvii zvichanhadziwa nomari inoita mabhiriyoni 2 ano zviuru Anomazana masere omamiriyoni. Haa, rekai tigoramba takaona. Asi ipapa kuziva kwedu, kubvira vaMnangagwa vachipinda, kwaindoreketiwa hainziwo mamega deal, mamega deal, asi nanyasi paribe kana chibodzi chaicho chinenge chiripo ipapo. Rekai tigoona kuti kune chichachinja chere kana kuti shiri inomuririro wayo ziribe nyanga rinoramba rakandodaro. Kuziva kwedu paribe chinochinja. WaMutuli Ncube wazobvuma manji izvezvi kuti mamiriro opfumi aribe kunikisika zvisvinu. Wagotoreketa kuti kwai makuriro achaita upfumi acharisvika pazvikamu zvina kubva muzana basi kubva pazvikamu zvishanu zvawanga wari kumira nazvo. Rekai tigoramba takaringa ipapo kuti vanenge vachipapedza sei, tinenge tichikunyepai. Iwe waMutuli wagoreketa kuti wakapfika hawo mabhadhariro ari kubhadharwa wabasa wehurumende wari kuita basa rehurumende wese, asi kune wamwe wakatobhadharwa kureketa kuno kwai kubva mumwedzi watabvayu kusvikira mwedzi uno papera sondo paapa kwai kwakabhadharwa mabhiriyoni omari yomunyika 174 kuvanhu wakaita basa kuhurumende. Haa, paribe agotinyepa manji kuti mbanani wagopuwa maridzo kana kuti wakapuwa mari. Ticharamba tichitsvaka kuti tigoziva kuti mbanani wano wakapuwa maridzo, tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei. Tichiringadzo mitambo yakatambiwa kupera kwesondo kuno, musi wesondo Bulawayo Chiefs yakaja Highlanders nokabodzi, Dynamos Dimbare ikadyiwa kumapena pokare kuzviri kuina noFC Platinum. Black Rhinos yakahwinhawo nomapena pokare gumi, Chicken Inn ino mapfumbamwe. Haa, rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini ipapa. Tiringedzo pasi rese. Kusaika kuri kuita magetsi munyika yaVaRamaphosa kuri kuvavhundutsa kureketa kuno. Gore rino pokare wabenhuka, wari kureketa kuti wari kubenhuka kubva mhiri kwemakungwa kwawanga waenda, waribe kupedza zvawanga wada kufambira ikweyo. Haa, ipapa apa unotoona kutoti paribe chisvinu. Rekai tigoone kuti kune chazvichaita chere. Wamwe wagotoreketa kuti ngaandodzinge wakuru wari kuEscom wese watekaidziwe waende kwawanoenda zviite zvakanaka, woisa wamwe vanhu vatsva kuti peno kambani iyi ingaseenze zvisvinu. Rekai tirambe takaringa, kuziva kwedu paribe chinoitika chakadaro. KuSomalia masoja ekweyo agoreketa kuti atora pokare mabhuku anga atohwa nevamwe Al-Shabaab, wagotoreketa kuti wauraya vanhu vaAl-Shabaab vanopfuura 100. Tovati makorokoto kana chiri chokwadi. Tinoramba takaringa kuti hondo iyi ichapera chere kana kuti paribe chinopera. Kwaiwa Museweni wari kuti iwo wachagodzima dandemutande nokuti wapwerewo munyikamo wari kutadza kuwaremekedza sevanhu vakahwira hondo. Haa, zvakaita kuoma wakomana, unosaya kuti vanhu vasei vachiita kudari apa watohwarahwa inova zukuru chaiwo, asi wari kuramba wakandoita sikasika nozvinhu zviri pebasa. Kureketa kuno wangadai wari kutonyorawo mabhuku nokutamba nowazukuru kana kuwareketera ngano. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei kuUgandako. Kunyika yevaIsraeri kwai kwaboeka mamwe mapako noninga dzino dzomakore anoita 3300 chaiwo. Haa, kwai muno mabhonzo nomidziyo yakasiyana-siyana yokuseenzesa mumba. Rekai tigongwa kuti wari kuti zvinenge zviri zvaanani, asi zvinozvi zviri kuratidza pachena kutoti nguva yaireketeka zvinhu zvese zveIsraeri muBhaibheri ndiyo nguva yazvinenge zviri kuboeka iyoyi. America yagoti iyo iri kutumira zingarava rayo rinotakura ndege riya haa kuenda kuSouth Korea. Kureketa kuno wati wada kugoita zvokuti waite kufunzira kuridza pfuti nokudidi wari pabodzi po. Izvi zviri kutoratidza kutoti kuvhiringika vhiringika kwokudekara kuripo pasi rese kuri kuramba kuchienderera mberi pakaita kunyangarirwa chaipo. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichidini. Nyaya yagumisira mambokadzi Elizabeth aa mutumbi wache waikiwa manje. Aa, kureketa kuno wakuru wese kunyika dzopasi rese wakaenda kuungana ikweyo. Aa, Wamwe wanozikana kuti wasvinu wakabva wabvumiwa hawo kutekaira nondege dzawo pabodzipo nedzimotika dzawo nozvese zvawo zvawanenge wachida kutekaira nazvo. Wekwedu uno kuAfrica aa wakandokaisiwa kupinziwa mubhazi kuita kunga heno n'ombe dziri kukakaisiwa kuenda kudhibhi chaiko. Ipapa apa ndopaunotoona kuti wanofanira kutofundawo kutoti uku kwawoba uku kwawanoda kuita sika sika kuenda kochemana naiwo ana mambokadzi Elizabeth wariwo pabodzipo wakambenge wakatidzvinyirira pabodzipo ipapa. Haa, rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei pavanobenhuka ino. Uchaona vachiramba kukwira mumabhazi anenge aino povho, asi uko kuwaenda komanikidziwa ikweyo wakandonzi anenge asingade kukwira mubhazi bva wareka hako kuuya, wakabva wati a tinokwira hedu mudiro wacho wekuenda Britain. Eho, mabi angu, rekai tibvumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.